muri Zimbabwe aiwa pane nhau dzinosirisa dzichangopinda aiwa dziri kunzi top army soldier, top retired army soldier aiwa vano involvewa in a fatal accident. Aiwa muri Zimbabwe kunyange vanhu vanga vachiti kunenge kuurayiwa pachavo, asi muri Zimbabwe maitikiro aitaka accident iyi kai aiwa anosirisa kwazvo. Sadapinda mudescription zvizere ndo pano kuti vasubscribe like tina on the bell icon torambochera maupdates anokupa pano paZM News Live. Noti pano panonyorwa pachinzi the soldier, a retired Zimbabwe National Army, retired Erasmus Rujege, hence died in a fatal head-on collisions and died on the spot. He was accompanying his daughter to board a bus, and after he boarded the bus, he decided to drive back. That is when he encroached on the lane of an oncoming bus near ZVAITWA store and was crushed and he died on the spot. His body was taken to Silvera Hospital mortuary, said General Rujege. The late Rujege is from Headman Charamba under Chief Mazungunye in Bikita. Do mashoko anosirisa pinda zvinzi aiwa vainvolva in a fatal accident muri Zimbabwe. Aiwa chimbotiziva munotudi pamusoro penhau iyi. Pinda mucomment section medu musangano subscribe like notina on the bell icon. Troubleshooter maupdates anokupa pano paZM News Live.